Smartphone. What is the smartphone? Smartphone bag. Okay. Ndiye kuisa pai. So it's my airvents. Good. Oh, mbuya. Zo na mbuya. My airvents. Good. My airvents. Oh. Ambuta mbure megwele. Apande semente ndizi. Manaki ngwele mbia. Slapi. Mapina mchilunguka. Usababa. Tati pachi paki. Da fare sicuro chona mai friends need MaDoor maki. Da fare sisa zvikuru. Ne MaDoor ne makie. Matitira makie zvakanaka. Ekukiya MaDoor. Mokia. Tokia chaiko. Makia anogara pai. Anogara muuru. Amen. Kisho tena gesta na sivana kudai. Ndini. Indaiwa unoda kurudzira kubeka kurudzira mukadzi wako. Ashua wagona baba dia. Dia wagona baba. Murume achishanda ungazachigeza vana. Amazvonane. Uye uone bada gufi yakuno. Afara afara oiba afara Good. We are giving. Ndio unaleta baita basa na mshonga wakatara huko. Wakatara. Tatenda zvikuru nezvamatitira une mushonga yevana kuzodza musoro zvisasa zvapera. Amen. Ruva chakachena. Nonzani memo. Memo lulu. Chena wena. Chena. Enema. Chakachena. Uya tibona vanhu. Yo, boros. Mwana wachikoro. Uya musoro. Uya. Givi icho. Kupsa kuhwinya zvokwadi ngirozi. Izvo ndo zvakazosalira samakachena. Unozodei kusekerere uko. Isekerera ruva dikuone. Isekerera ruva dikuone. Ikala akaba kure kumbereka. Iruva wase
Icho. Right. Saka guys, zviri sei muzuva ranhasi. Tauya neMaDoors for the people. MaDoor, yapadhuze kuMaDoor shamwari. MaDoor. Each check. Saka dadero mune manga masemende anga asarira kucollecta chete 3 because obvious chimota saka ndamaisa then uyene kuseri kunoko seri baba ruwavhura yapa vhura itorai izvo zvichenezvo tikamu nemwe chake musaputsa vanhu we MaiRuva pasa yapa zvonzi zviizvi zvonzi zvimafoni waratidza zvimafoni zvacho zvimafoni bhegi okay ndezvekuisa pai zvo zvima-airvens good mbuya zvoizvi izvozvo nhaye mbuya ma-airvens amauti amuremegwere apa ndesemende ndezi muremegwere apa zvoremaka ma-airvens mhepo ichipinda ichifefetera unozodeiko torai zvimwe zvine mudzimai wenyuzvo ma-airvens for the people pamaburi mama kushoti sei maburi aripo zvikanzire mashamarata imba ingangosari isina ma-airvens maybe apa tabva esemende chaiwo ndo anonzi nanapesa ari kuseri kwekamera akati ndo akasimene mere pesi because hanzi kune plastic kune aya isite tombotenga yeplastic sikatoziva kuti esemende hariko saka apa mune muchirungu kapa manakirwa lembuya mapinda muchirunguka usababa unozodei ndapana sekurutiwe tauretiwe hayi ndinotenda zvikuru tatingegwa airfence ndinofara zvikuru chaizvo zvamaita tokwata singasviko ndizvikaite kuti mungatunga mafaiteni eimbavo zvikanzi zvakare imba inofanira kuita fulo yeblack yakasvibira muchikorobha MaiRuva naseutao mogozokorobha mba mazviwa munokorobha musarega kii dzenyu mwona mumwe nemwono yake yenyu MaiRuva chenyu mbuya nemwana wayo mozviona iyi yakasimba yaikwa jenuruki bhozi iyi inoitwa zvokukiya muchidai kuvhara kwenyu moto dai muchikiya muchidero tati paki tikati ki imwe nemwe ane yake musasanganisa iyi haikinuri apa Ashiwa. Imne nati dzenyu idzi. Moto ndoviga pamunoziva. Uyu MaiRuva awo mune yenyu iyi. Adzipindirani mozva dzakafanana kuzhe kudai. Asi idzi adzipindirani. Zvawandisa. Nyarara baba. Nyarara givi. Nyarara kule.
Ndofara nezvazvaitigwa kubva maEarvens kuMaDoor zvese neimbavo hairi kufamba zvesevo hai zviri kuita hai tiri kutenda nezvamuri kutiitira murambe makadaro zveshuwa kubvawo kumwa nhumbi dzevana vechikorovo nezvilanji neivo hai zvinhu zvacho zviri kufamba zvakanaka hai shuwa murambe makadaro musadzokera sure hai totenda shuwa meni uyai mbuya tinzwe ndapana mbuya Ndofara zvikuru nemaEarvens naMaDoor zvose namakiye Ndohwa kusununguka kuvhara stereki murambe makadero imba yedu yotoplastiwa yatopera Ndohwa kusununguka Ndohwa kuvhara murambe makadero musadzokera sure Ndohwa kuvhara stereki Saka maki muisa muchiuno. maki endosungirira muchiuno kuti zvisabiwa. Ndafara zvikuru chiona maEarvens neMaDoor nemakiye. Ndafarisisa zvikuru neMaDoor nemakiye matitirawo makiye zvakanaka ekukiya maDoor mokiya tokiya chaiko Maki anogara pai. anogara muuro amen izvo tanagesa nasi vana kudai ndini indaiwa unoda kurudzira kupurudzira mukadzi wako shuwa wagona papa dia wagona papa murume achishanda ungazvatigezawo vana mazvionane uyeone pana gifi rakuno afara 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 doimba ndorangarira Nyarara givi Ndafara zvikuru namaEarvens abati pawo wine Door wine neki ndafara zvikuru chaizvo murambe makadero musasungunuka mwoyo ndafara zvikuru chaizvo. Tauya panapa zvikanzi givi nauyu vane zvisasa kune mumwe mishonga iri kurekomendwa but mapirita changa chagwachoni kuti hanzi zvisasa zvacho ngazvife from within kubvira kuti mukati azokona kuindira nemari dzakandakapuwa kuti vatengere mishonga saka hanzi mumwe nemumwe unosorwa chake icho uya icho teka Good. We are giving. Ndio unaleta baita basa na mshonga wakatara huko.
Hai. Isu tafara nemishongavo yevana vezvisasavo toti zviisiwe musoro voti zvisasavo zvipere nezvinhu zvatavonawo MaDoor kubva kuimbavo zvesevo zvaingofamba zvakanaka. Hai murambe makadaro shuwa musadzokerawo surevo zvose nemakii zvosevo zvechingoitikavo zvafamba zvakanaka. Hai haisiri kutendavo shuwa nezva tatenda zvikuru nezvamatitiri avo nemishonga yevana kuzodza musoro zvisasa zvapera. Amen. Yeah, Pirimbe. Pirimbe for the people. We are talking. Chiboyo mukati mebuilding. Chiboyo ndakusi. Mbotaurawo. Chinda. Pirida. Mpesa ngachibata bata uyu. Taura tiwe. Chokutanga ndinoda kutenda nerutsigiro rwuri kuitwa naMashe ngaarambe akadiro. Chechipiri ndichitendawo nevari kumbobetsera vana MaiRuva mvura MaiRururu. Ora izvi zvapetopedza kutaura.